Icho kwa muri Zimbabwe nditwa Washington marimira kandi baba isabyo correspondent wa SBC National FM. Ndatarombo rakanaka kusangana na amai awa vanezo vari kuitika zviri kuitika mukati mavari zviri kuvarwadza zviri kuvabata. Andizi kuti mungati kudiwo muri Zimbabwe. Amai makadizvo ndokumira mutaurise muri Zimbabwe kwanisa kuonzwa here. Chakaitika ozveshwa ndakazvitakura. Munogara kupi? Munogara kuHedden Park kuNew Parliament. Ndakazvitakura saka ndakatoenda kuchipatara ndichitotariswa kusvika ndakasvika 9 months. Yasvika 9 months kudaro 9 months apana ndakamuka kuseni kweMonday ndisisina pamungodisapia ndinakana kubvita kwandiri kuita kana kurwara kana kuita sekwandiri kuita hapana. Asi chikundinetsa ndechiti kumarani kwatogara kune mumwe mwana wechisikana aigara achitakandiona aindikumbira mwana achinditi ndipewe mwana ari mudumbu menyu ndimbotambawo naye. Mwe musi ndakatomutsura kuti iwe zvauri kuita zvachita se hazvitaurike. Saka paaindiona pesa airamba achinditi ndipewe mwana wenyu ndimbotamba naye ndizokupai. Mwe musi akatouya kupa kwangu akanditi zvoni imamai mukubozora here kuti munhu anogona kukujirai mwana ari mudumbu menyu nokuda kwokuti ari kurwadziwa kuti iye hazvizi kuramba zvekuti aite mwana. Mwana uyu mwana wani? Aiwa mwana munotomuziva kuti mwana upapa paanogara mupaziva vabereki vake munovaziva. Mwana musikana mwana mukomana akura zvakadii? Ane 20 years. Iye asati ane mwana haana kuroorwa. Vabereki vake makambovaudza here kuti ndizvikuita mwana wenyu? Ndakatomutsura kechituka chomai vangu vari. Saka iko zvinozvi pamukazomuka musisina pamuviri makwanisa here kunoudza vabereki vake kuti handina kukwanisa kutaura naye. Handinawo ndati ndataura naye kuti angoti kusange nada kunozvinza murezi vagobatsirika. Imi munogara nani? Ndine murume wangu mwana wangu tu. Uyu yanga iri pamuviri pechitatu. Kana muchide kunyangarika muri kureva here kuti kukura kwedumbu rongomuka dumbu pasisina? Ngatosvika 9 months ndakatomhanya kusikana akaniri tuchimumba yei pakutanga mai ndapo chinotariswa muchitoonekwa kuti mudumbu mwana ari mandirika toresana namadzimai kuti mwana misi akatotenha ndakatomuka kuti mwana atenda papa. Icho kwadi muri Zimbabwe nyari kutaura mai yekuti vakangomuka dumbu pasisina vakaenda mukati mechipatara mapepers amuri kutarisa aya mapepers escan aya kureva kuti vakaenda kumadoctors vakanotariswa vane makadhi ekuratidza kuti kuchipatara pavanga vachienda mudumbu mune mwana kubva pa1 month kusvika pa9 month mwana achitotena achionekwa. Asi iko zvinozvi mushure mekuti kune mwana aingogara achiti ndipei mwana ari mudumbu menyu nditambe naye vakazongumuka pa9 month dumbu hapachisina ndokuenda kuskani inova ndiyo yamuri kuona iyi. Skani yakuchishevedzera kuti mudumbu hamuna chino but mudumbu mambenge mune mwana apo pambenge paine mwana aisvika achiti ndiri kukumbira mwana ari mudumbu menyu muri yeZimbabwe tomboti ndimi ndikwenyu kwaitika zvinhu unodase ona chitoko zvinozvi amai pfungwa dzenyu dziri kuti chii mukamona mwana munoti chii imi nemurume wenyu nezvamange makatarisisa pasisina mukufunga kuti moita sei? vanokwanisa kuzviita kuti zvide pachena zvide pachena. Mwana aitosvika achiti amai ndokumbira kuti mundipewo mwana wenyu ari mudumbu nditambe naye. Todarika nyangwe neparodhi aito nditi ndipewo mwana wenyu nditambe naye saka tondituka mwana wenyu asi kuremera here ndipewo nditambe naye. Pamuviri pachibva muzongumuka pasina hamuna kuplita hamuna kubuda ropa kana saini yekuratidza kuti pane chabva pamuri asi pamuviri pakangomuka pasina. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiro Washington marimira kuti bozongora ndio amai vamuri kuona vari mukati mekuchema kuti muri Zimbabwe mungavabatsira sei kuti pamuviri pane maine 9 months pano mungu mukapasipo. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiye muchatiudza nekuti batsira kuti zvingafambisika sei. Munogara kupi mama? New Parliament muno mukati meguta reHarare. Tatenda amai.